Zviri sei muri yeZimbabwe ndini wenyu Sanuka ndadzoka zvakare neimwe episode mutakunanzva apo ndichitaura nemaartist enyu, favorite artist enyu, upcoming artist enyu. Nhasi ndajoinwa in the studio naLala Stan wemaHits. Uri sei munin'ina wangu? Aiwa handiri bodze kudaro. Ini ndiri kunzwa mufaro because wandiblessa neuwepo hwako behind the music with Sanuka. Seka Saturday kuchitonhorera so. Tisina mabhachi kana majuice. Mishini yacho majuice. Obvious. Hapana patinopindwa nechando. Because panapa pane moto. Handiti light up. Aiwa ndafara ndakuona. Ndikada kuziva munin'ina wangu because ndoziva kuti pamuworld yemangoma ndimi muri kupisa zvekudaro. So tingada kuziva kuti Lala Stan ndiani? Lala Stan wemaHits ndiani? Lala Stan ndimi. Zita rekuberekwa nchinzi Laston, tinotenda mashanji. Okay, Laston, mukoma Laston. Muchibva nechepapi apa kuZimbabwe? Zimbabwe rubva nechepamarondera. Pamarondera ndo batobatika. Hamwangosvika marondera? Tinenge tatosvika marondera mese. Zvekuti ndogara papi kana uchi. Aiwa marondera. Marondera yacho yese. Aiwa ndinofara tatazvinzwa muri yeZimbabwe ichinzwa zvakare kuti munobuda nepamarondera apa. But tingada kuziva nemuri yeZimbabwe kuti zvekuimba music makazvitanga gore ripi o makazvitanga rini? Zvekuimba ndakazvitanga 2022. Kunyatsopinda mustudio. But zviri zvekuti hanzi chipo chekuberekwa nacho since day one. Munongoziva. Kachingochema so kachingobuda mai vari muleba. Makanga matotanga kuona. Kanenge tone song yakandongobuditsa. Obvious. Aiwa murevi nhema. So ndikada kuziva zvakare kuti pamasongs amakaita so far maproducers amakashandidzana nawo ndiapi maproducers iwayo? First producer wandakatanga kushanda naye first recording yangu nonzi Mutoriro. Ndakaita naSanti. Kwa MK Records. Okay, MK Records. Ndichizouya kwa Golden. Kumarondera. Okay. Ipa mamchiruzimi ipapo. Ndakatotanga kurekodera kunoku. Okay. Kunoku Mutoriro. Then wanazoenda kumarondera nashanda naGolden na Gravid. Okay. Na Blinks ndakashanda naye futhi. Wonderful. And chinhu chakanaka kushandidzana nemaproducers akasiyana because you get to learn a lot of things. Exactly. Totsvagawo nekudini kuona nekuziviswa. Nice. Tichida zvakare kuziva kuti pane ma-projects aripo here mupipeline. Amuri kuti aiwa in the following month ndichange ndichibura kana kuti mugore richateera ndiri kubura something. Pane zviripo here mupipeline. Pipeline yacho yakazara. Iri loaded. Tipeitins. Muda freestyle kana. Aiwa, tinoda kuti titange tatomboziva kuti pane ma-projects here, pane like EP ramuri kugadzirira vanhu here, pane album ramuri kugadzirira vanhu here, kana kuti pane ma-single release amuri kuda kubudisa in the mumazuva ari kuteera kana mumwaka ichateera. Zvokubudisa ma-EP kana masong hobho izvezvi. Takumbozvimira because support haisati nyatsodini. Okay. Tinombonyatsoda kuti support ikanyatsoti wandirawo tikanyatsowana mafans akawanda takwanisa kuvabikira zvavanoda nenguva yavanodi. Yavanodawo. Saka so timborowo masingles tidi. Muchingobudisa masingles. Of which is actually a good strategy. Yekumbotanga mambopakurira vanhu masingle. Tinyatsotsvaga kuti isu wacho futi tonyatsokwanisa kumira papi chaipo mangoma edu chaiwo. Amurevi nhema. Zvipi. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kuvanzwa mukoma Lala Stan vachiti aiwa pari zvino vanenge vachingopakura masingle release. Saka imimi tinongodawo kurudziro yenyu, toda support yenyu. Mongomhanya ku-YouTube channel kwavo mongosubscribe because chavari kuvavarira kutanga vabuilda fanbase rikatanga rakura. Then kana album rinenge rakubuda kana EP munenge makuduka. Zvatingabudisa album tine mafollowers kana 91 kana vanhu vavo vanoteerera vese. Hazvizobude saka inofanira kutanga yakutswa. Vanhu vakawanda 5000 chichi tokwanisa vanhu zvavanokodzera. Ichokwadi because ndichirangarira music yenyu, music
ine udzamu uyezve pari pakugona aiwa makapiwa bucket makanyasopiwa chaizvo zvisina aiwa hazvina mupimo hazvina mupimo bucket kana hafu kana kuti chii aiwa takangodivirwa matani tingone matani ematarenda handitika ko ndikada kuziva zvakare panhau yemusic yenyu kuti imi makainspire nani pamusic munhu wemaiti kana mukateerera mainge kuti uyu anorowa uye ndinoda kusaunda saye kana kuti maikopawo zvimwe zvinhu kubva pari kana kuti maingoinspire musingazokope chaimo nemo but muchingoti uyu anondiinspire ndiani chai muimbi whether international or local zvimai-inspiration izvi hai nindoimba pachangu but ndewanongofarirawo zvangu kwete zvokuti hanzi ndakada kutedzera nhingi kuimba kana ndakazoda kuimba nebo ndakaona nhingi achiimba aiwa zvinenge zviri zvakanaka kuti munhu unge uri unique saka kuva uri munhu anoimba zvako wega kwakatonaka but chinhu chakanakawo zvakari kudzidza from vamwe because pane ini nangu personally ndikanzwa muchitoimba ndinototanga kutotora manotsi kuti apa machinjira aita voice apa ndikadaiwo handizoimba angosemi but ndinongona manje chinetsa manje afanana oriano ya makuti vanhu vakuti hanzi akuimba kunge Chaprezi saka manje muda kuti indoimbo muda ndinge ani muda zoti indoimba kunge ani kana muda zvokuye indangoimba kunge inini ndini amene wachazoinspirewo neni indongofarirawo chi maartistiwo vamwe vandongodawo pane vandongodawo kuti wakaniinspire kuti ndiimbe aiwa ini ndakazvarwa ndichipo changu zoriwo zvenyu nechipo changu muri wezimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira mukomalala stan vachitaura manzwi makukutu ende yesu tinobva tafara because vari kunyasa zviri pakati pemwoyo vari kunyasa kubudisa zviri pakati pakadzikadzika pehana aiwa zvinhu zvinofadza chose saka maartist amunofarira zvakare muzimbabwe amunongofarira zvenyu maartist ingawa mungangotipa iri top 5 yenyu yemaartist emunoti hei vanopedza masports gafa wadati JP king wemunewsco silent killer wadati chairman tapati 400 Bangwela wanda yesaya aiwa ndiri kuizwa list yacho kuti aiwa pane mabhanangana ega ngwambi chete ndebe ngwambi saka tikada futi kuziva before we close international yes Vibes Cartel nana Shanta Wali tombomira takadaro vari tu vega ivavo because vanotovharisa aiwa ndo vanototemba zvekutodaro saka masongs enyu imimi sei pane vanhu vari kuti fesi uyu zvari kutaura toda kutotsvaga masongs ake tigomateerera anowanikwa papi masongs amakaita before aripo here paYouTube aripo here paSpotify aripo here pamasocial exactly aripo here masong atakaita before neachazoita nokwanisa kumawana Lalastan ZW paYouTube exactly Lalastan ZW paYouTube zvangobatana zvakadaro pane flag yenyika yedu handitika so muri yeZimbabwe tinoda kuti mungosapota mukoma Lalastan mungoenda zvakare paYouTube nepaFacebook page yawo mungofollowa ndakanzi Lala wemahits Facebook page redu Lala wemahits apa hamuna kuzoti Lalastan wemahits makanzi Lala wemahits alright Spotify atina Instagram tinayo yakanzi Lalastan ZW Lala wemahits TikTok tiripo yakanzi Lalastan ZW handitika tofunga muri yeZimbabwe muchangodi muchangosapota mukoma Lalastan but zvinezvi tinoda kuti vangotipa lines mashoma chino vangoti roera freestyle tobva taziva kuti vakasenga chii but zvichida munongokuchunura maglass mabhimbo ngaangobviswa kuti muri yeZimbabwe ibva yanyasoziva kuti mukoma Lalastan vacho vakaita sei because munogona kutumana makadza vakatadzawo kunzwisa vakatadzawo kurecognizai saka exactly timbonzwa malines mbijana muri yeZimbabwe ichiteerera Lalastan taiti
toda kufamba nemajagwa anodhura, taiti toda kuvhura kambani yemafuta, taiti kana muguta vanhu vachatiguta, taiti taiti yeye heavy ngoma nogona kuuya zvamanje kana Mwari wakatitendera. So apa ndo song itori mupipeline zvamanje. Iyoyi ndinoona kunge iyoyi inogona panogona kuitika zvimwe zvinhu because can even taiti yakainzwa anofanira kupromota ngoma iri otori promota zvekudaro tenge tichida kutoona taiti techitokumbirawo chikumbiro chedu futi kune mbinga dzemukati, mapromoters, mamanagers chichi vationewo anditika and angawa ma-enclosing zvine takuvhara zvedu angawa manzwi api amungada kupa ma-upcoming artist ari kuda kutangawo zvemusic mungati kana akuda kutanga so shaone nyaya dzakamira so muindustry unofana kudai angawa ari manzwi api ekukurudzira amungada kupawo ma-upcoming? Ini ndongotika sezvatiri kuitawo kumana Shingai tiri kutoshingawo kuzama kuti tizoonekerewo. Saka Shingai kumana mangoma ya mutambo long journey since 2022 nana chingori upcoming chingori newawariro yekuti tipinde. So zvisinei mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira, ndinotenda chose. Please support us, follow him, subscribe to his channel, and nemanzwi mashoma iwayo tinongoti we love you, we thank you, peace out.